tine ukama, tine kufara kuza, miramu mawakake, chikamorero runyararo kuza, miramu mawakake, miramu mawakake, zira ya penya suwa nesuwa kuza, miramu mawakake, kuza miramu mawakake ajesu. Miramu mawakake, geru nyararo tenzi wapetwa kuza, miramu mawakake, kuza miramu mawakake ajesu. Manero akanaka wana Mwari. Amen. Amen yakanaka. Regaiti dzokorore. Manero yakanaka wana Mwari. Amen. Toda kutenda Mwari panguva dzodze manheru. Atitendedza kuti tisangane. Tarisa munhu ari pedyo newe. Umutaurire kuti waita zvakanaka wauya. Mwari wokudenga akuitire zvakanaka. Toda kutenda musoro wenyaya panguva dzodze manheru. Unotiko Chiramba kusakara. Ndo musoro wenyaya. Unoti Chiramba kusakara. Mukatarisa vatana vari pakati pedu. Mukagara navo pasi zvakanaka. Yeah. Vanokuudzai kuti taimbovaona mazuva edu. Sure. Mukagara nana mbuya vandiri kuona navamwe vana sekuru vandiri kuona. Mukagara navo pasi zvakanaka. Vanokuudzai kuti tina mazuva atakapisa. Pana mazuva atainzi vana John. Pana mazuva atainzi vana James. Pana mazuva atainzi vana Gertrude. Sure. Taionekwa nevatanga. Taipisa. But nhasi zviri kupi zvakapfuura vasakara. Mukatarisa nekugara pasi nevakambouya muHarare ichiri Rhodesia. All right. Vanokuudzai kuti guta rino rayera.
raisangopindwa nemunhu nje, raisagocherwa chibage muna festi zvomoita nhasi. Vanokuudzai kuti nzvimbo ino neguta ino inonzi Harare, Salisbury, yaiyera kupinda. Bandoda kutaurirai vana vaMwari, nhasi ukatarisa dzimwe rodhi tinowirirana kuti zvasakara. Kune varume vaiva nembiri munhoroondo. Mukadzidza nezvemurume anonzi Nebhukadhinezari muBhabhironi, hakuna aisaziva murume uyu. Murume akatonga zvine simba, akakurira hondo, akaunza peace muBhabhironi. But mazuva akati afamba, umambo hwake hwakasakara. Murume anonzi Nebhukadhinezari paakaudzwa naDhanieri kuti mambo, ndaona umambo hwenyu hwaparara, kuzviramba, akaumba chitombi ndobva asitiisa mubani redhura, chaiva chegoridhe mutumbu wose. Chaaiparidza aiti umambo hwangu hunogara nekusingaperi. But nhasi Nebhukadhinezari yava nhoroondo. Mukadzidza kwakauya murume ainzi Bhelteshaza, akabata ushe, mbiri yake ikatekeshera. But nerimwe ramazuva ruoko rwaMwari rwakanyora, mene mene, take our alpha seed, umambo hwako hwapera. Kwakauya varume vana Napoleon, kukauya varume vana Hitler. Handichatauri zvaFaro. Faro aizikamwa kwete achingori mambo chete, but he was the god of Egypt. Vaimuziva, vaiziva Faro ari Mwari. But nerimwe ramazuva, nhasi ukapinda muIjipita, kune piramidi rakashama risina kuvigwa Faro. Umambo hwaFaro hwakapera, nhoroondo yake yakasakara. But kune chinhu chimwe chisingasakari, chinogara nekusingaperi. Verenga verse Isaiah 40 verse 8. Verse 8. Uswa hunoma, Zikanzi uswa hunoma, ruwa rinoshawa, asi shoko raMwari wedu, asi shoko raMwari chiramba kusakara. Uswa hungaoma hazvo, maruva angasvava, but shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Umwe murume anonzi Millard Erickson achitsanangura pamusoro pemunhu, anoti human beings are religious. Munhu anongodzi munhu ndewechechi. Hamuna kundinzwa. Millard ari kutiko munhu wose anonzi munhu ndewechechi. Zvikanzi hazvina basa nemacultures, hazvina basa neresi yemunhu, hazvina basa negeographical location, hazvina basa nenguva. Pane zviri mumunhu zvinoita kuti abhilive kuti pane simba riri pamusoro pangu rinoda kunamatwa. Hamuna kundinzwa. Willard ari kuti kudii? Ari kuti munhu wese achirarama, mu-DNA yake inomuudza kuti pane simba riri pamusoro pangu rinofanira kuacknowledgewa. Saka vamwe hanzi vakaisa vamwari vavo, vamwe ndobva vanamata nature, vamwe ndobva vanamata mombe. Chavanongoda kunzwa
kuziva kuti ropa ravo raaknoleja zviri pamusoro pavo. Saka dambudziko riripo harisi rekuti why should people worship. Dambudziko ndere who to worship and how to worship. Nyika ino iyi kareko madzisekuru edu nanhasi vamwe vachiri kuzviita. Vanopirisa mombe vatiri tiri kunamata. Chavari kuzadzisa ishungu dzekunamata chiri pamusoro pavo, but havazivi kuti vochinamata sei. Saka dambudziko ndere who and how. Nemhaka yezvakadaro vanonyora vanotiko chitema chakavhiringidza pfungwa dzemunhu, so much that munhu haagoni kuita comprehend zvinhu zvaMwari akamusika. Saka Mwari aona zvakadaro akati vanhu handivasiyi vakadaro. I will give them a scripture to unlock the secrets of heaven. Handisiyi vanhu vakadaro. Rega ndivape shoko chitema zvachavharira. Ndoda kuvapa shoko risvike riite key, riite svimbunuro inovhura zvakavanzika zvedenga. Saka nau kana tichitaura shoko rinonzi Bhaibheri, hatisi kutaura nezvebhuku that contains the words of God, but tiri kutaura nezvebhuku rinotova iro muromo waMwari. Saka mukaverenga Luke chapter 24 verse 27. Verenga munhu waMwari. Luke 24 verse 27 verenga. Yes. Pa verse 27. Verse 27. Yes. Verse 27. Pampa. Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose. Yes. Akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Saka mira ipapo. Yeah. Saka kana chitarisa rinonzi Bhaibheri, pano Luke otsanangura anoti kubva kuna Mozisi navaprofita vainyora pamusoro paKristu. Saka Bhaibheri muromo waMwari. Kana tichitaura nezveshoko tiri kutaura nezvemuromo waMwari. Saka kana Bhaibheri riri muromo waMwari, zvazvinoreva ndezvekutiko kusariverenga kwakafanana nekusateerera Mwari. Mupo chechi yaMwari. Nau Satani anozviziva kuti tinonzwisa Mwari kuburikidza neshoko. Ndobva ati munonyepa. Ndobva amutsa vanonzi maphilosophers. Saka kwakamuka varume vakatanga, vana Aristotle, vana Plato, ndo varume vakatanga kumuka vachida kutsanangura zvinhu zvetheology vachishandisa philosophy. Kata kutaura theology tiri kutaura the study of God. Saka vaida kutsanangura umwari nezvakanyorwa vachitsanangura vachishandisa uchenjeri. Saka vane pfungwa yavakaunza donzo kuri kubvisa Mwari pacreation nekumubvisa paword rake. So they wanted to remove God from his world and his word. Saka vanoti kudi pane pfungwa mbiri dzakauya nemurume anonzi Aristotle. Anotiko Mwari
ane inonzi timeless zone. Haararami munguva, anorarama kuseri kwenguva. Akatangira nguva kuvapo, saka ari kuseri kwenguva. Saka munhu akateerera Aristotle agumira apa, anogona kutotendeuka tawirirana. But haamiriri ipapo. Aristotle anotiko, God being timeless, akatora shoko rake ndobva ariisa mutime zone. Saka iye ari kuseri kweshoko, but shoko riri munguva. Hamupochecha Mwari. Iye anorarama ari kuseri, shoko riri munguva. Haamiriri ipapo, anobva atiko, this kind of a God is an unmovable mover. Iye haafambi, asi anofambisa. Saka iye anoramba akamira ari kuseri kwenguva, iyo nguva ichifamba. Saka vanomuteerera Aristotle vanogona kuti aiwa, tiri kuwirirana. Mukomana ari mugwara, anobva atiko. Saka kana Mwari achirarama mutimeless zone, omuvha vanhu vari kurarama mutime zone. Zvazvinoita ndezvekuti Mwari uyu anogona kuva neaccess yekupinda mutime zone, but vemutime zone havagoni kuaccessa timeless zone. Saka anobva atiko, kana vemutime zone vasingagoni kuaccessa timeless zone, then hapana nzira yekuti vaikwanisa kunombora kune uyo anorarama kuseri kwenguva. Saka zvazvinoreva ndezvekuti vemutime zone umu kana vakanyora vachishandisa pfungwa dzavo. Yes, the Bible is a human product, not a divine product. Ndo pfungwa yekutanga yakaunza Aristotle as a philosopher kudzinga Bhaibheri. Imwe pfungwa yepiri yakabva aunza, anotiko Mwari ari kutimeless zone, haagoni kuverengwa pfungwa dzake. Number 1, number 2, haagoni kuzvirujusa kuricha pfungwa dzemunhu. Saka paanotaura anotiko Mwari uyu Mwari mukuru, saka haagoni kuzvidzisa level yake kuti inde papfungwa dzemunhu, so that anorizena nemunhu at a cognitive level. Zvowirirana, munhu okwanisa kutonyora audzwa naMwari. Saka vakauya kuramba Bhaibheri, vachiti Bhaibheri rakanyorwa nemunhu, harina kunyorwa naMwari. Mufundisi, tsanangurai nyaya iyi. Toda kutenda pastor. Nyaya muri kutaura inyaya yakaurayisa vanhu vazhinji mukati menhoroondo yenyika ino. Mukadzidza muchaona kuti hakuna bhuku rakadikanwa pasi rese seBhaibheri. Come on. Hakuna bhuku futi pastor rakawengwa pasi rese seBhaibheri. Yes. Wolves were fought. Vanhu vazhinji vakafa nemhaka yeshoko raMwari. Yes. Munguva yedark ages, Bhaibheri raiurayisa nemhaka yeizano raSatani mukati meupenyu hwevanhu. Ndiwe kuti vanofanira kugara vari murima vasiri muchiedza. Yes. Saka Satani akameka sure kuti aparadza vhangeri raMwari. But Mwari ngaaongwe nemhaka yaMwari. In every generation, Mwari aimeka sure kuti asustaina shoko rake. Yes. Kunyangwe vanhu vazhinji vachinza vakanga vasina munguva iyoyo, but in every generation Satani pairwisa zvinhu zvaMwari. Yes. Mwari ane vanhu vakaramba vachichengeta chokwadi chaMwari.
Saka mutaona kuti pastor pfungwa yanga yamchitaura. Yes. Yana Aristotle ndekubvisa yatinoti inspiration pasoko raMwari. Yes. Nekuti vanotaura kuti iwo Bhaibheri rakanyorwa nepfungwa dzavanhu. Saka mukati memanherano pastor. Yes. Tida kuona kuti Mwari akanyora sei Bhaibheri. And the inspiration ndechokwadi here. Yes. Saka mukadzidza mufundisi wangu muchaona kuti Mwari ane marevelation akaita kuwana. Yes. Tina inonzi general revelation. General revelation ndo yatinotiyo tikaona zvakasikwa naMwari tinongotenda kuti Mwari ari kutaura nesu kuburikidza nezvinhu zvaakasika. Come on. Poita inonzi special revelation ndeyekuti Mwari aitaura nevanhu mumuhope mukufamba chero in any way but zviri zvinhu zvanga zvine divine mukati. Yes. Saka Mwari mutaona kuti pakunyorwa kweshoko raMwari Mwari ndo paakashandisa inonzi special revelation. Yes. Saka special revelation ndekurivhila zviri Mwari. Saka Bhaibheri zvarinoita pastor rinorivhiwa Mwari roexpose humanity. Yes. Muripere chechi yaMwari. Bhaibheri zvarinoita mai rinoexpose humanity. Yes. Roita review God. Yes. Saka mutaona kuti Satani anoziva kuti vanhu havafani kuzviziva zvavari. Saka kana munhu aziziva zvaari anofana kuziva solution inomubatsira pakuexposa kwaaita. Yes. Saka Bhaibheri zvarinoita rinotibatsira kuti zive kuti solution ndiani pane state yandiri. Tiritesere chechi yaMwari. Yes. Saka Bhaibheri rinobuditsa Kristu pachake, Jesu pauzima, achiuya kuzoponesa humanity. Tiritesere chechi yaMwari. Yes. Saka mukadzidza mufundisi tida kumbodza tione kuti Bhaibheri rakanyorwa sei. Tikaenda kuna 2 Timothy chapter 3 pavhesi ya 16. Yes. Inotiyo rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. Yes. Rinobatsira pakudzidzisa nokurayira nokuranga kuri mukururama. Yes. Kuti munhu waMwari akwane agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Saka Bhaibheri puna pastor riri kubuditsa pachena vanhu vaMwari kuti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, both Old and New Testament. Yes. Hakuna part isina kufuridzirwa naMwari. Everything zviri mukati meshoko raMwari zvakafemerwa naMwari. Tiritesere vanhu vaMwari. Yes. Saka hatigoni kuti iso pastor Bhaibheri some parts were inspired nemhaka kuti iro pacharo riri kuti muripere chechi yaMwari. Harisi kuti some. Kune vanotiwo hatitendi Old Testament nemhaka kuti takurarama mu New Testament. But Paul pari kunyora ari kuti all scripture is given by inspiration of God. Yes. Hakuna chinhu chiri mukati meshoko raMwari chakauya nemhaka yepfungwa yemunhu. Uripere saMwari. Saka Bhaibheri pacharo riri kutipa nhoroondo yekutiyo haisi pfungwa yemunhu yakashanda asi ndiMwari akafemera. Yes. Saka mukadzidza kuno anodzidza theology inonzi theonusos kureva kuti Mwari akafemera, God breathed, Mwari akafemera. Muripere chechi yaMwari. Saka muchaona kuti everything zviri ndiMwari ari kutaura kuhumanity. Yes. Tiritesere vanhu vaMwari. Saka Mwari paakafemera munhu waMwari tida kuona kuti akafemera sei. Tikamhanya kuna 2 Peter chapter 1 pavhesi ya tange pavhesi 21 pasi inoti kudi 21. Mhanye mfundisi mukanoka ndotoita nomusoro fambai. 2 Peter chapter 1 pavhesi ya 21 inoti kudi muchisi 2 Peter chapter 1 verse 21. Verse ya 21. Tanga pavhesi ya 20. Muchiziva pakutanga kuti hakuna ruprofita kuti hakuna uprofita worugwaro runongodudzirwa nomunhu. Yes. Nokuti hakuna uprofita wakatongouya nokuda kwomunhu. Ugwaro hauna kutouya nokuda kwemunhu. Asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa nomweya mutsvene. As they were moved by the Holy Spirit. Muripere chechi yaMwari. Saka Bhaibheri Mwari paakafemera akasenzesa vanhu. Saka they spoke as they were moved by the Holy Spirit. Yes. Zvinoreva mufundisi, zvinoreva kuti izvo patinoverenga mukati meshoko raMwari
muchaona kuti kuna amwe masections Mwari akataura akaita verbal kuvaprofita. Amwe acho waigona kuona kuhope wonyora. Vamwe vacho Mwari aigona kutovataurira vachitonzwa. Yes. Pamwe pacho Mwari aigona kuuya kuhope. Tiritezere chechi ya Mwari. Yes. Saka muchaona kuti Bhaibheri parakanyorwa tinotenda inonzi thought inspiration kuti chakafemerwa ipfungwa. Asi pavakanyora mawords haana kuva inspired, asi pfungwa ndidzo dzakava inspired. Yes. Tiritesere chechi ya Mwari. Saka muchaona kuti vanhu vainyora Bhaibheri pastor vainyora vakasiyana siyana. Vamwe vakanga vari vadiki, vamwe vakanga vari vakuru, some were in exile, vamwe vakanga vari mumaprisons. Asi pavakanga vachinyora chakainspaiwa ipfungwa kana kuti ithought. Tiritesere chechi ya Mwari. Asi pavakanga vachinyora mazwi pavainyora vainyora according to their own understanding. Yes. Amuripere chechi ya Mwari. Ndo manyoro akashoko raMwari. But pavakanga vachinyora vakanga vari being guided by the Holy Spirit. Mapanzwa apo vanhu vaMwari. Yes. Saka the Holy Spirit was the active agent pakunyorwa kweshoko raMwari. Ndiye also anova the active agent pakutsanangurwa kwaro nekugona kurirarama. Haugoni kurarama kana kurarudza Bhaibheri usina mweya mutsvene. Yes. Tozoona papi manyai pastor pana Luke chapter 4 paverse ya 1. Luke. Manyai mfundisi inoti kudi Luke chapter 4 paverse ya 1 inoti kudi pastor. Luke chapter 4 verse ya 1 inoti kudi. Dakutione kuti mweya mutsvene ndiye the active agent pakutsanangurwa kweshoko raMwari. Since akanga verse ya 1. Yes, verse ya 1. Zvino Jesu azere nomweya mutsvene Vanhu vaMwari vataya. Wakadzokazve achibva paJorodhani. Pastor Mirai. Verse riri kuti, then Jesus, being full of the Holy Ghost. Muripere chechi ya Mwari. Yes. Mweya mutsvene wangu wakazara pana nhai. Pana Jesu akaita sei? Wakati achibva paJorodhani. Yeah. Akatungamirirwa nomweya murenje. Famba shamwari. Achidzwa nadhiabhorosi mazuva ana 40. Yeah. Wakanga asingadyi chinhu namazuva iwawo. Nemazuva iyayo. Zvino akati apera akaziya. Zvino akati apera akaziya. Zvino dhiabhorosi akati kwaari, Zvino Satani kana uri mwanakomana waMwari, kana uri mwanakomana waMwari, budza ibwe iri kuti rive chingwa. Chinja matombo kuti ave chingwa. Jesu akapindura akati kwaari, Jesu akati, kwakanyorwa kuti munhu haangararamire chingwa bedzi. Munhu haararamire chingwa bedzi, asi nezvose zvinobuda muromo waMwari. Yes. Muripere chechi yaMwari. Handi muri kuona tsoro riri kuitika panapa. Jesu anga akazara nachinhai? Nomweya mutsvene. Namweya mutsvene. Jesu paanga azara namweya mutsvene haanomboti Holy Ghost fire sinanibva pano. Jesu haanombodaro. Satani haadzingwi nemhaka yekuzara kwamweya mutsvene. Kune vadzidzi vanotiwo Bhaibheri harisina basa, tinoshandisa mweya mutsvene. But tikuona kuti panapa Jesu paakanga akazara namweya mutsvene akatoti kwakanyorwa kuchinzi. Yes. Saka Bhaibheri imwe saini yekuti iyo chechi ine mweya mutsvene kugona kutsanangura shoko raMwari negona kuriverenga nekurirarama. Hatigoni kuti Pastor Huse. Yes. Hatigoni kuti mweya mutsvene hausina basa. Bhaibheri munya tinoshandisa mweya mutsvene. Kana mweya mutsvene aripo anokudirecta kushoko raMwari. Tiritesere chechi yaMwari. Yes. Mwaratiitire nyasha pastor. Kune vazhinji vanotiwo Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Satani papano, Satani haadzingwi na Holy Ghost fire. Anodzingwa nekuti kwakanyorwa kuchinzi. Vanhu vachakunda Satani nechikara mazuva ekupedzisira havazi vanhu vanorarama nemaHSA. Vanhu vanorarama vachitiwo kwakanyorwa kuchinzi. Yes. Tiritesere chechi yaMwari. Regai ndikudze vanhu vapfano vari pano. Regai ndikudze vateereri vadikana muna Kristu Jesu. Bhaibheri rine simba rekusunungura ivheni vanhu vane mweya wesvina. Bhaibheri rine simba rekugadza ivheni family yako yakunetsa. Bhaibheri rine simba rekushandura ivheni upenzi nemaaddiction ari muwana. Bhaibheri rine simba. Chiramba kusakara. Yes.
bhaibheri rine simba. Yes. Terera vanhu vamwaterera sangano ramwari. Mweya mutsvene ndiye akanga aripo bhaibheri chinyorwa, ndiye futi anovapo kana tichiriverenga nekuridudzira. Tese here vanhu vamwari. Saka regai tione. Pastor manya kuna Hebrews chapter 4 pavhesi ya12. Manya mfundisi. Hebrews chapter 4, Hebrews chapter 4 pavhesi ya12. Ndo rinotiro nokuti shoko ramwari ibenyu rine simba. Hebrews chapter 12. Chapter 4 verse 12. Yeah. Famba. Nokuti shoko ramwari ibenyu. Nokuti shoko ramwari ibenyu. Rine simba. Asimuka shamwari. Shoko ramwari amuripere cheche yamwari. Pasa bhaibheri kutiro. Nekuti shoko ramwari ibenyu. Number 1. Amuripere cheche yamwari. Shoko ramwari ibenyu harizimunya. Rine simba. Rine simba. Rinopinza kukunda munondo. Shamwari famba shamwari. Unocheka kumativi maviri. Rinobaya kusvikira panoparadzana moyo nomweya. Mafundo nomongo. Rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Amuripere cheche yamwari. Handisati ndamboona munhu akaverenga Shakespeare akandabatikana. Ndabatikana kuverenga Shakespeare akandabatikana pastor. Ndabatikana sho. Muripere vanhu vamwari. Bhaibheri pana riri kunzi rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Zvinorevei? Rinochinja upenyu hwemunhu akuenda kunorasika. Nemhaka yei? Mariri rina Jesu anoponesa. Yes. Saka mukati memusangano uno taya kuzokudzai hama wadikanwa muna Kristu Jesu kuti bhaibheri rinotaridza Jesu anoponesa. Yes. Uripere vanhu vamwari. Kuna shoko iri nesimba rekuponesa vanhu kubva muchiwi. Shoko iri nesimba rekudzura vanhu kubva mumatope ezviwa wanenge waenda. Tozoona sei pastor? Kune manya kuna mapsalm 119 pavhesi ya9. Tangai pavhesi ya9. Mfundisi tangai mapsalm 119 pavhesi ya9. Manya mfundisi wangu. Mapsalm 119. Yeah. Pavhesi ya9. Pavhesi ya9. Jaya ringaramba richinatsa nzira yaro neiko. Jaya ringanatsa seiko nzira yaro. Kana richichenjera sezvinorayira shoko renyu. Kana richichenjera sezvinorayira shoko renyu. Yes. Muripere chechi yaMwari. Pane majaya ere ari pano nemhandara dziri pano. Bhaibheri rinokuudza mukomana kwaye neasiri kwaye. Ashu. Inharo hakodze kuona zivo ndichiti nemukomana akanaka. Rinokuudza kuti mhasuro hadzichengeti mhuri. Ashu. Bhaibheri rinokuudza kuti mafoza haadyiwi. Bhaibheri rinokuudza kuti mukomana kwaye haasi anooneka pasitecha, asi mukomana kwaye anofanira achifamba munzira dzaMwari. Yes. Mahati break tinomaona sevafundisi pastor. Hati dzakatsemurwa. Shamwari bhaibheri rine simba rekuti mahati break aite masoma chimbodawo zvinhu zvaMwari. Pastor ndanetsekana. Ndanetsekana mufundisi ndabva ndashaya. Vanofamba neshoko raMwari havashayi. Ashu. Muripere chechi yaMwari. Yes. Verse 11 pastor. This is the remedy to sin. Same chapter hiyo. Same chapter. Yes, same chapter msamanya. Yes. Verse 11 pastor. 119. Verse 11. Verse 11. Famba hii. Verse 11 inotiko. Yeah. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Kuti ndirege kukutadzirai. Kuti ndirege kukutadzirai. Bhaibheri is the remedy to sin. Muripere chechi yaMwari. Pandakuudze kuti paya even vari kunetswa nemakuhwa, bhaibheri rine simba rekusunungura mukadzi ane makuhwa. Sure. Bhaibheri rine simba rekusunungura varume vanopedza madhirezi ese mutauni vachiona vakadzi. Bhaibheri rine simba. Bhaibheri rine simba rekusunungura mukomana akabatwa nemaaddiction eupombe. Bhaibheri rine simba. Sure. Bhaibheri rine simba pastor rekuti vapfana vakuita mabhepi 10-10 kunge wani wacho handizida wada kumisa kupi second 2 ngesecond coming. Bhaibheri rine simba rekusunungura vapfana vakadaro. Bhaibheri rine simba. Sure. Bhaibheri rine simba mfundisi. Saka hakuna chinhu chiri umu chisina simba. Tikadzidza kuna Romans mfundisi chapter 15 pavhesi ya4. Yes. Inoti for whatsoever things that were written aforetime, they were written for our learning, that we through comfort of the scripture we might have what? Hope.
Yes. For whatsoever things were written aforetime, they were written for our learning. Hakuna kuti kana ukenga Bible woti Samson Solomon akaita wakadzi 1000 vamwe wacho 300 maconcubines paside up ndobva ita 700 wakadzi saka da kuitawo 700 wakadzi zvakanyorwa kuti isu tidzidze. Muri pere chechi yaMwari kune vanojustify neBhaibheri kuti ingwani Abrahamu akatopinda ingwani akafurirwa naHaga akafurwa naSara akanopimba Haga 1 sei zvakadaro zvakanyorwa kuti isu tidzidze. Bhaibheri parakanyorwa iri kune vanhu vazhinji vakanyora vachiinspaiwa but zvizhinji hazvina kupinda umo. Yes. Many prophets vakanyora but hazvina kupinda umo. Muri pere vanhu vaMwari zvakanyorwa zvese. It is necessary for our salvation. Yes. Usatarisa Bhaibheri uchiona serisina simba. Waripo here mufundisi tive nenguva yekunamata. Tikazoverenga kune mapisarema 190 pavhesi ya 105. Inotiro. Yes. Thy word is a lamp unto my feet. Yes. And a light unto my path. 160 vheti munganze shoko renyu Mwari ndiye zvokwadi. Yes. Kurwa kuti zvese zviri umu hakuna zvenhema. Yes. Vanoda mamuvi matrila chaiwo arimo. Muri pere chechi yaMwari. Yes. Vanoda zivo kuti dzirimo. Ukagara pasi unouya chiti pasa chimbondipai dzehondo ndokupai wanda dzehondo ndokupai dzirimo mukati meshoko raMwari. Mukadzidza pastor pana 2 Peter paya chapter 1 pavhesi ya 19 inotiyo uye tine shoko roprofita rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera rakaita somwenje unovhenekera mukati merima. Bhaibheri vanhu vaMwari vanofamba vane Bhaibheri vanofamba mukati mezokwadi yaMwari vanofamba muchiedza chaMwari. Varipo here mukati memanherani? Ndinoziva kuti muripo. Vanoti Mwari ndibatsireiwo inini upenyu hwangu chaiwo Mwari kunyange Bhaibheri chairo Mwari rangu runoti rangu chairo handina ende handisingazivi kuti Bhaibheri pastor ine simba rekusunungura vanhu. Kana waripo wakadaro toda kuti tive nenguva yekunamata. Mufundisi pane nguva yamadark ages vanhu vakaurayirwa Bhaibheri but kunonzi Satani akaona kuti iko zvino hazvichaita nemhaka yeteknology. Bhaibheri rava mumafoni, Bhaibheri rava pese pese. Saka hatigoni kuuraya vanhu nemhaka yeBhaibheri. Saka kunonzi Satani akaudza maangels ake akatiko tine nguva yataida kuvaurayira Bhaibheri zvikaramba. But this time hatigoni kubvisa Bhaibheri pavanhu. Let them have their Bibles but make sure they don't read them. Vatendedzei vave neBhaibheri but imi chingomekai sure kuti havariverengi. Saka munhu wose vazhinji vane maBhaibheri mukati medzimba dzavo but Satan is making sure kuti hauverengi Bhaibheri iroro. But panotatoudzwa the Bible ndoroga rinogona kusunungura munhu. The Bible is the only final norm of truth. Kana nhema dzanetsa tatadza kuwana zvokwadi, chokwadi chakavigwa muBhaibheri. Shamwari dzangu dzakati Bhaibheri munya monodziziisa kuti munya wakanakira mufambi. Saka toda kunamata nemunhu ari kuti Mwari muchindipa simba ndoda kuwana time yekuverenga shoko nekuti pandiri kuverenga shoko imi ndimuri kutaura kwandiri. Ndoda kunamata neumwe munhu ari kuti ndatotenda kuti kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation muromo waMwari. Mwari ndo vari kutaura kwandiri pandoriverenga. Bhaibheri rinonzi is inerrant. Zvazvinoreva ndezvekuti Bhaibheri harina era. Saka paunoriverenga ukaona era haina kusarira kuBhaibheri, era yasarira kwauri. Bhaibheri rinonzi is infallible. Zvazvinoreva ndezvekuti haritungamiriri munhu mukunyepa. Saka ukaverenga Bhaibheri
Ukaona warashika. Harisi Bible rarashika. Ndiwe warashika. Uri kuti panguva dzose manheru. Mwari muchindipa simba. Ndoda kuita sungano. Nemi manheru ano. Kuti ndiwane nguva yekutaura nemi kuburikidza neshoko. Munamato wako angasimukire tive nenguva yekunamata. Ndo munamato yako oda kuita sungano. Vanhu vari busy mufundisi. Hanzi the word busy rinongoreva being under Satan's yoke. Satan aisira vanhu program zvakadaro zvokuti nguva yekuverengwa kwebhaibheri hapachina. Yeti Mwari ari kutaura kwatiri kuburikidza neshoko. Saka munamato wako manheru ano kuti Mwari pa 24 hours dzamakandipa dzezuva, I want to spare some minutes for you. I want to spare some hours for you. Kana uri munamato wako simuka tive nenguva yekunamata. You want to spare some minutes. Uchiverenga shoko, uchidzidza, uchikumbira kumweya mutsvene kuti akubatsire kuwaridzwa kweshokwadi yebhaibheri. Jona anotiko tikatsoka chokwadi tikachiwana, then tichasetwa free. Ende kana tichinge tasunungurwa, we'll be free indeed. Pane dzimwe mbudzi dzakadyiwa nemhaka yekuti asingazivi shoko. Pane mombe dzakadyiwa nemhaka yekuti aisaziva shoko. Pane pfuma yakabiwa nemhaka yekuti aisaziva shoko. Patoda kutenda Mwari nemhaka yekuti Mwari achiri kutaura kuburikidza neshoko. Toda kuti tipinde munguva yekunamata mufundisi. Vanhu vasinukava havana kusumukira vafundisi. Vanoda kuita mhiko naMwari manheru ano aya. Kuti zuva risapfuura ndisati ndaverenga shoko, ndoda kutsvaka Mwari ndikure pane zvaMwari. Ndakasvika pakuva ne1 principle mufundisi wangu. Ndikazviudza inini kuti if it's in the Bible, I believe it. But if it's not in the Bible, it's not for me. Ndo zvangu inini. Pandoshiwa zviwewo zvako. Kuti uti kana zviri mushoko ndinozvitenda. But kana zvisiri mushoko hazvisi zvangu. Fundisi, tinamatirei. Ngatinamatei. Kuna Baba musoro kudenga na Jesu Kristu na Mweya Mutsvene. Tinokutendai Mwari panguva ine manheru. Tinotenda nevakuru nevadiki wasimuka. Kusimuka Mwari kuratidza kurevesa. Zvavasimukira Mwari chaizvo munozviziva mumene. Vangosimuka Mwari kuzadzisa Mwari zvamagara muchatowapindura. Vaitirewo Mwari muvape simba. Munotaura mukati meshoko renyu kuna vose vakamugamuchira Mwari akavapa simba. Kune vaneta Mwari vanoti kana vakuda kuverenga bhaibheri vanonzwa hope. Mwari vapeiwo simba Mwari. Kune vaneta Mwari vanoti moyo unoda asi nyama yakaneta. Mwari simbisaiwo nyama dzavo. Kuma industry kwatinoswera Mwari nekwatinogora kwose Mwari kune zvizhinji zvinonetesa nyama. Moyo uchida asi tinenge takaneta Mwari. Tipeiwo simba, murinyiwe simba redu. Tikutendei Mwari kuti bhaibheri richiri kutaura mazuva ano. Mwari hamuna kubvira makanyarara kutaura nevanhu venyu. Makatipa bhaibheri kuti imi mutaure tichinzwa. Chitipaiwo simba regona kurirarama. Sununguraiwo muyuthi akasungwayo nemweya mutsvene nezita raJesu. Wapeiwo tariro rekuziva kuti mushoko renyu Mwari mune simba rekusunungura. Kune vazhinji vanetswa neupenyu chaihwo Mwari. Bhaibheri rinotipa tariro yeupenyu huno. Rotipa tariro reupenyu hunouya. Mwari kana sezvaitwa zvapera takuunikana mukati menyika ino. Tichengeterewo tariro yekudzoka kwenyu. Mutipewo simba rekukudai. Tonamatira vaenzi vauya Mwari. Vasanganai nawo Mwari mukutambudzika kwavo. Vabve muno Mwari vachizoro kwazvo tasangana naKristu. Shoko rino Mwari riri kuparidzwa iri harisi shoko remachechi asi shoko raJesu unoponesa. Tinokutendai Mwari nekuti muchine simba rekunyurira vanhu vanenge varasika nekuwadzosa mukati medanga renyu. Tivai nevaparidzi Mwari vatungamirei vakomborerei.
tinakutendai nemuchawa nesu muzita raJesu tunamata amen. God bless you. Tunakutendai Mwari akuitire zvakanaka. Tanzwa kuna kisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore